kuti ndigovane nemi panguva ino Matthew chapter 5 verse 8 inotiyo vakaropafadzwa vakachena pamwoyo nekuti vachaona Mwari. Now, nyaya yekutaurwa naJesu panapa inyaya yandinoona yakakosha chaizvo, pakuti Jesu ari kuudza vadzidzi vake, ari kutaura kuti kune zvimwe zvese zvingaitwe nyaya yekuona Mwari iri kubatanidzwa pakondition yemwoyo wemunhu. Jesu ari kuti vakachena pamwoyo ndivo vachaona Mwari. Kuchena kwako pamwoyo mudikani ndiko kuchabatsira kuti uone Mwari. Ndinonzwisisa magungano akawanda atinoita tinotsvaga kuti tione Mwari. Mapungwa atinoita tinotsvaga kuti tione Mwari. Maconferences anoendwa long distances, short distances, vanhu vari kuvavarira kutsvaga kuona Mwari. Kuverenga mabhuku iwaya, mabhaibheri endudzi nendudzi, ematranslations ose akasiyana siyana, kutsvaga kunzwisisa kuti tisvike pakuona Mwari. Jesu otaura chidiki chakavanzika otiye, deno wanga watarisa pamwoyo pako, kana pakachena zvinofadza Mwari, Mwari ivavo uchavava. Haana kuti kana mabvisa mari yakawanda, haana kuti kana matsanya mazuva akawanda, haana kuti kana makwira makomo mazhinji ndozoita kuti uone Mwari. Hanzi vakachena pamwoyo vachaona. Now, kuchena pamwoyo hatichamiriri kuti tichenere mwoyo kuti tigoona Mwari kunge tafa chete, kwete, ndo magumo azvo. Asi zviripo zvekutsvaga kuchena pamwoyo, kuchenera Mwari mwoyo zvenguva ino, kuti tikwanise kuona Mwari zvazvino mukati meupenyu hwedu, kuona kubata kwaMwari paupenyu hwedu, kuona kubata kwaMwari pavana vedu, kuona kubata ruoko rwaMwari pamasituations eupenyu hwedu, be it marriages. Jesu oti vakachena pamwoyo vachaonawo Mwari. Zvakawanda zvakaitwa nevemadzimba, zvakawanda zvakaitwa nehama neshamwari, takarasiswa kazhinji, zvikauya zvikamhara pamwoyo yedu. Asi Mwari ari kuti wakaropafadzwa kana wakachena pamwoyo, nekuti uchaona Mwari vaunoshingairira siku nesikati, unovaona nenyaya yekuti wakachena zvako pamwoyo. Ndaikumbira hama mudikani, waicherechedza mwoyo wako unozikanwa newe, kwete neumwe munhu. Iwe ndiwe unoziva. Chandaikumbira ndechekuti utarise mwoyo mukati. Zvakawanda zvataifunga kuti takwanisa kuita go over it, asi zvichida nguva nenguva Satani anouya achiti wakabatirwa. Dzimwe shamwari dzinotouya dzichitaura kuti nhinguya nezvaakakuitira wakamuregerera, unomujaidza. Asi mudikani, Mwari vari kuti wakaropafadzwa iwe kana wakagona kuregerera, kuitira kuti mwoyo wako uchene, kuti nguva nemisapo unopfugama uchinamata Mwari vanokudza. Zvingabatsirei kurara tichinamata, kuswera tichinamata, mwoyo yedu isina kumira mushe? Zvingabatsirei hama mudikani? Shoko raMwari rati kana wakachena pamwoyo, Mwari uno. Toda kuona ruoko rwaMwari pamasituations ese aungafunge nezvavo, awakambonamatira kuti Mwari pindira. Mwari vari kutarisa zviri pamwoyo. Ndaikumbira mudikani
ndinoziva muri mai veBach kana baba vekwayo kana sister vePraise and Worship, but tingangodaro tichimhanya mwoyo yedu yakaremerwa hatina kwatinogona kuenda. Asi kana takachena pamwoyo tichaona ruoko rwaMwari. Mwari havazi kuzombofa vakashamisika nemisodzi yedu yatinochema nguva apo tinonamata, asi nenguva yatichagona kugadzirisa mwoyo yedu Mwari vachachena. Mwari havazi kuzovhundutswa nema10 days 15 20 days atinotsanya muna January, asi nemusi uyo watichacherechedza zviri pamwoyo pedu tikabvisa zvisingafaniri, Mwari vachachena. Mwari vacharangarira. Kune vana vangu vari kuchema vari pasasa. Zvakawanda zvakaitwa paupenyu hwedu nevanhu. Vamwe takafunga kuti tabatsira tirisu, vamwe takafunga kuti tayamura, vamwe tikafunga kuti vabereki, asi zvavakatiitira tinogara tichifamba tichidzungudza musoro kuti asi chii, nhai asi chii. Ndamhai makazvimba BP, makazvimba mwoyo izvozvo. Baba vamakaunza kubva muZimbabwe hamusisi navo, ndinoziva zvinogara pamwoyo. Babawo ndo makaunza mai muchiti magona kuti mugare pamwe chete semhuri sezvamai muri kuZimbabwe, asi madha ivavo vakasvika vakatorwa nomufaro wenyika ino. Ndinoziva zvinobaya pamwoyo, asi hatingaite mufakose requestion weHarare. Beno wanga wachena pamwoyo kuti even nedenga rinouya tigokwanisa kuonana namambo Jesu. Jesu unoti vakaropafadzwa vakachena pamwoyo pavo nekuti vachaonana. Vazhinji takakurirwa munyama nevedzinza vachiti tiri kugadzirisa zvepamusha, asi kubva pamusi wavakaita izvozvo ihondo. Hatina rugare mukati meupenyu hwedu, hatina rugare mumarriage yedu, hatina rugare pamubati yemaoko, hatina rugare muzvikoro matinoenda. Tinongotaura vara remunyama namunyama namunyama. Munyama wangu chamugarani. Panguva ino zvanga zvichida kuti ucherechedze mwoyo, kuti uone Mwari vachidzoka, vachishanda, vachibata nesimba paupenyu. Vakaropafadzwa, vakachena pamwoyo nekuti vachaonana. Ndinoziva kuti uri kudaro nekuti hauzi kuziva what I've gone through. Yes, handizivi kukana, asi iwe unozviziva, uye iwe unoziva kuti haripo anogona kutakura mutoro iwoyo, uye iwe unonyatsonzwisisa kuti deno waidaidzwa ukafa wakadaro, denga haungarioni, denga hamungarioni mai, hamungarioni baba. My dear sister, denga haungarioni, unozviziva. Saka ndati Jesu vati vakaropafadza, vakachena pamwoyo nekuti vachaonana. Ini ndandichidawo kuona, ndinoziva mariro yako zvekare kuti uone Mwari, asi zvakanaka kana deno taicherechedza mamiriro akaita munhu wedu wemukati. Jesu akudzidzisa pamunamato wake mukuru, anoti baba tiregererei nekuti isu tinoregerera avo vanotitadzira.